polite muyambo ndiwe. Alright. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma kuti ndakaita mwana namai mupofu. Ndikakuripwa nemombe mbiri ndiyanekuodza ndinodzokorwa zvakare. Nyaya ndeyekundipuma kuti ndakaita mwana namai mupofu. Ndikakuripwa nemombe mbiri akutaura kuti Grasheri Chikomo kutaura kuna polite muyambo. Avadinzwe Chikomo. Consolida. Não. Consolida. Mimi ndakafundirwa namai mupofu. Foni yaiona wadzimai pakati. Padaira foni ndakazombonawo saka pandakaisawo foni ndinzwe ndakanzwa aiona wakati retu. Neumboonazve mwacho achiti ndinawo ndopa wakazotaura kuti after a minute kuti uyai kuno awati ndine mwana nei. Saka ndakamboda kuzviramba kuona kuti ndatoya mangwana. Apa takaenda mangwana acho takanosvika vachiti yakaendesa sabhuzingi 45. Ndobva tasvika pasabhuzingi wataura nyaya takanyarara nganditi inini mupofu wacho, mai njerere wacho, mai mupofu nasabhu unowanonzi vagogo. Saka wakataura nyaya wakafunzana wakapungudza neumboona zviri zvimakataura zvikadzi handina makazvitaura here zvanzi ndakazvitaura kungoti mumwe akaremerwawo nemashuhwa atibvaatotaura ndobva zvanzi saka tokumira papi todii. Saka murume mai baba mupofu wacho wakazoti toenda kumaDNA test musi weFriday. Saka hazvina kuzoitika saizvozvo. Friday yacho mai mupofu wacho toitoparation ndobva tagara wazondifonera kuti ndikudiwa kudare zvanzi tiuye kudare naishezengera mangwana chiri chipiri. Mangwana acho kuseri kwacho ndikutogadzira kuti ndiende kuvaisa meseji yekuti zvanzi regerai henyu because inini handikukwanisa kufamba saka zvanzi ndichazokuka. Ndobva tagara kufunga takagara masvondo handazovafonera kuti konyaya yapata kanga inini ndakanzi mupofu regerai kana kutokudzama hazina kumuyamba nyaya. Ndobva ndazovafonera futi zvikanzi isusu takatogadzirisana. Wakauya wakandikumbira kuti takaenda kwashizingiro kumbira kuti ndobva ndaona kuti nyaya yasara ini ubva ndaona kuti nyaya yasara neni manje. Ndakasumuka ndikaenda kuna Shechenda. Ndobva ndasvika ndobva ndaripota nyaya yangu. Ndaripota nyaya yangu bva wati alright topai kudaro wakazoona vachisevha wasamunhu waya. Ndakaenda kwashechenda mbuya kuya ava havana kuuya. Ndokubva vatiti mune nhamba here dzevanhu vari padhuze tione kuti tizwe kuti varegererei kuruka. Ndavapa nhamba dzevanonzi vaziremo. Ndobva vatoti mai vacho vari kupfuura nepanapa uchienda kwashezengeni kwakasherefu. Saka kana muine mari mufoni ndifonerei ndikupei nhamba dzashezengeni. Ndobva ndati fonai handine mari tapihwa nhamba dzashezengeni. Ishezengeni ubva wabvunzwa kunzi ndikubvunzwa mainjerere wanzi wauya ikoko wariko here. Tikanzi hakuna unopa havana kumbosvika. Ndobva wati after 5 minutes wachifona ishezengeni wacho zvikanzi aiwa nyaya yacho itoriwo neni mukati. Saka inini ndichabvotanga ndawagadzisa kuruka ndozoya nawo kanikawatatu. Ndozvandakauzochichenda mbuya dzichidzokera akoyama tozoona pamberi. Ndakadzokera ndikagara ndofunga masondo mairi futi. Pandazofona nyaya yangu yapata hanzi mupurisa wacho ichinda mbuya ndiye akanditi motoenda kwamakore. Ndozvandakaoneni
kati aiwa wazingini wanongoti hawana kudaidza wakanditi togadzisa hawana kudaidza saka ndini here ndoenda ikoko anda motoenda kwamakosi asi ndobva ndasimuka ndauya musi wandakaripota nyaya yangu ndakanda wafonera nyini ndodakutsamba wanditi pauda $10 yechitito chekamba kwashecheauye saka ndakasvikobva ndataurwa kwangwati hakuna zvakadaro panenge paitambirwa mitei mangwana mweya mangwana chichienda kuotonengwaaaaa ndobva ndasvika panapa ndakasvika wakamira papepa chitamboyana chezenge bva ndapinda munomu panangopota nyaya saka handina kuzondapihwa tsamba iwo hawana kumbotaura nyaya yangu vanzi vanoita makuhwa ekuti ndakaita manana maimbo takarwa namaimbo batatukana mashoko aienderana kuti amaimbo kwakanditiwo mwanamina yedu yarazwe ndivaishezengeni indo pandawatiwo waminaye ndevavachikomo saka nyaya yakaita kuti nditaura kuti mwana waminaye ndevavachikomo 2016 vachikomo vakauya nemudzimai wavo pamba pamaimbofu wakarowa maimbofu vachivati mune mari yangu munofungidzira kuti madhira yazvinogara nene mari vamaisikomo ndobva vati vaifungidzira kuti kuita mwana novachikomo ndo zvinoenderana nemari yamakawanire tisakati vanofungidzeni nemurume wangu saka ndopakaita kuti ndizosvike pakutaura kudaro kusazivawo kuti vamaimbofu vamunga vaneumbo hwakamira sei tapedza kunesana namaimbofu varume vedu wanisana mbomanemingi vakazoti zvamaita madzimai hazvinonaka yemutaurira nemuzwanani varume vedu vakafundirana regerero isusu namaimbofu tikafundirana regerero tikati zvapera saka inini pandakazodaidzwa kwashetendambuyo ndakatora tsamba yandandapiwa ndikaenda nayo kwashezenge ndikati shezenge ndatevawo gadheni netsamba iyi ndanzi ndinodiwa kwanhingeketi pachendambuyo zvikanzi naishezenge handikurambidzei kuenda but maziviro angu mupurisa angadai akauya kwandiri kuti ndine munhu wandikutsvagwa womudunhu menyu mokuda moita sei moenda plus vachikomo vaisafanha kundijamba vachijamba madzishe ese aranga achienda kwani pachendambuyo dai vanga vauya totaurirana wamhangara nyaya yavo kana ndaitadza ndoiendesa kumberi plus futi nyaya yacho mamiriro yakaita ine kakutumwenini mukati saka dai vanga vauya totaura nyaya yavo inde asingazozoiti because ine inini womukati saka taitoiendesawo kumberi ndobva ndangodini ndangogara netsamba iyeyo ichangonyarara zvinodai ndakati iwanno makarwa makatukana ndakataiwa mwana chirega ndendendei vandasvikana maimbo vandati ndosara munhu akazviti ndozi ndendine bhajeti dzangu saka ndipei mari yangu ndokwadakatotorana zvinunzanze maimbofu zvinunzi wakatukana naniyo ndakatukana maimbofu maimbofu varino saka uri kutukana maimbofu ndo wakati chii amaimbofu akanditi mwana waminaye ndevaishezengeni ini ndobva ndati waminaye ndevavachikomo vari kuemaimbofu vacho hawana kuya iyo wadare makabata ndiyo waishezengeni Watukana
anochangamira aitwa namadzimai matukano anofana kuita changamire kutukana matukano hawo asi paita ishezekerimisika wakunzi vari kuita chikupokwea saka tinoiregerera yakadaro inenge yakatoita nyaya nekuti kana ishe mukapapetwa ndinge ndakazovatukawo ndichiti mai mubofu nekuti vati mai mubofu vakamborwana nemukadzi wake. Aiwa ava maitwa vana kurowa mai mubofu vatwa munhu vakarowa mai mubofu vachivarowera mari yavo vakati kuna mai mubofu maifungidzira kuti madhira yakuvharana nemari iyi ava ndobvati maifungidzira kuti mwana iye zvinovharana nemari yeku nechirwere chakapusa ava maitwa munhu wanga wakutuka mai mubofu ava ndovanga warowa mai mubofu imuripo isusu tanga tangosema next tanga tichiudzawo kuti musadaro saka ndipo takazonzwa nyaya yacho kuti ndomamirira ngaita wachiti vanga kuita bhizinesi saka ndokuva bhizinesi racho rakazorambawo kufamba ndiziya kuti vazofamba sei saka mari yacho inge yane long time. Saka mune mwana wazingeni isi vakangonyarara kubva vatora kuti matukana itaura kuti wanziwa nemwana pakati kwabva ungotora kuti vatu vakatoka kwaishe zengeni watongana vakanzi achiregerana mukakumbirana ruregerero varipo pakati zengeni varipo pakati penyaya yechirwiti because havaizogotirira kugamuchira kungoti matukano ekutuka imi makupa matukawanzi imi mune mwana wamambo munhu batogashira zvematukana chirwere chakaitwa chirwere ndo chakaitwa paka achangamira ndinofunga kuti ishe hazvina kunyanya kuwabata saishe semunhu wevanhu vanoziva magariro evanhu saka ishe vanenge vakaona kuti vanhu nyaya yekungotukana kwanguva kuita kuchinjana mashoko cheto saka ishe zvisina kuvabata unoona sekuti ave muchangamiri ishe futi aenderera pedero rakati hamunyaya iyi kana mutora futi nezita rangu chienda kwatena mwiri saka yamakapiwa naishe dzine yangari kuda kuti nayo handina kupiwa tsamba naishe zengeni tsamba yakauya ichibva nekwachenambwe ichinzi munodiwa kwachechenambwe ini ndopandakatora tsamba ndikaenda nayo kwachezenge ndikati nini ndasungwa kwachenambwe ichezengeni vakati ngosvaka riri kuronda vatukano imwe nekutaura kuti panguva mombe mbiri handioni kuti paine chii nekuti iwawa ndo vakaenda vakanotukana papublic vachirowana nemukadzi wemunhu papublic zvinove zvinhu zvinove zvisiri raisi hazvina kunaka kuva mukadzi wemunhu mukadzi wemunhu utane chikore chavo musoro ishi nyaya pamusoro yenyaya nyaya irikutorwa irikutoidzura panapa nekuti azvidara zvinoita kwatukana tiotisi hawana kumbobvira wazvitaura pa ende ina hana kutombobvira tatukana nayo ndakatoenda namai ava tikatomupiwa mari yedu wati ndokupai grosa wakatosvika wakataura namai ava takapiwa mari yedu tikatobvapo ndofunga kumateni musi watakapiwa mari yesiku takasvikapo kuma past 6 awangu wasitomboripa dzekumanheru tikatobva mapasti 10 totandara ai taitotandara tataka togara tikatotandara tikatobva tichienda
izvo vari kutaura kuti zvinhu zvakanaka kana bhodhi yandinayo kwawaibvunzwa nasabhizi ndinayo kana muda kuiteerera inenge 30 minutes wachibvunzwa iwo ndo waitotukana nemumwe wavo waibvunzwa pacho wakanzi mune hombowo here maitirei kuti chikomo madii kuti zengeni kana kuti gomba akanga aripo sei manongedza chikomo tikatombowabvunzo wavo ambuya mandinongedza inini pane mafungira amukuita tozozvokotaura kunanga kutudana maimbofu hana mukoro wamaimbofu pane kudanana kwamakambonzwa here muereawana maimbofu akambodanana ndinambozvinzwa ndakangozvonera pawakarowana ipapo ndakazvizvo ndekumbowaona ivi muri kuti hapana kurowana nekuti tinokwanisa kutofeya hadziri hamuna kuita noizi zvekubvunzana hamuna kuita noizi here nekuti tinokwanisa kuzozwa kuti tinofeya vanhu kuti vanhu vanotofeya kuti hapana kumboita here noizi pakati pako namaimbo handina kana nanhasi mameseji avo chaivo vavaisenzwa ari kana mupofu wacho handisina noizi na Mimi mimi kwa unudza noita saona pane zero lazima kumangwai dzango dzako ndatusefe patakazonyatsonzwa noise dzango dzako ndatusefe ekwaitwa nemwedzi zvokuti vanhu vese muvillage nevana vakanga vakazara ipapo because waitorohwa zveshuwa murume wavo wamupofu watakatotiza pamba toita mainvestigation makuratorereshe okay ndandida kutsira kuti chikwere ndakundisevero kusatenda kuro ndizora kuti pava nyaya ndaitotaura ndokuru vanoisi kwakuri kutandara ndikari makore inini hangu ndagara ndinotoita tagara tinotofambidzana kwete kuti tine wacho namaigogara tinotofambidzana wanotouya kuno kwangu tienda kuno kwangu wachikomo munhu kana wakwereta kukweretesa munhu mari iye munhu akwereta ndiye anonyanya kukupa kudzosa chikwereta wakaita hako mari yako ipii kana kuri kuti wakweretera munhu mari woita futi kuenda kunosunga chikwereti chako kwakusunga chaengeiparikuzivayo chikomo ngei vanhu vari kuziva kuti pava paine chikwereti ndisiuziva ndo vari kuita zvakiro ngei chiri kuzikanwa vanhu vekunze kuti pava paine chikwereti ende iwo uri kubvuma kuti pava paine chikwereti ngei ipapo ava kana hativati because vanhu vanopanana murwairi but kana zvakuzikanwa vanhu vese kuti pava paine chikwereti iwe uchibvuma kuti pava paine chikwereti chikonzero chacho chii changamira chikwereti chinogona kuzikanwa nani chikwereti ndaitoendesa zvinhu zvitotengeswa but hakukazika kuti iwe une chikwereti ina handisi kuziva kuti iwe wakazviziva sei kuti ende $100 yautaura haisi $100 yange $30 kwete $100 wataura mari here wati $100 yange $30 wataura mari here nawo yakaita kuti tiende kwamupofu tiende namai angu inhau yekuti maimbofu akaitokupa igrosa zvisi zvakutukana kana kuti pane pakainyinya tinotaura kuti isusu chikwereti munopana muri 2 but village yese yanga iri kuziva kuti pane chikwereti ngei zvakazikanwa nevillage ndozviramba hakuna village iwa mai ava ndo vari kutotaura but ka chikwereti wotaura ndandine chikwereti chandakatera musi iwoyo iwe kuti ndaitandara hangu but iwo musi wacho iwo avari kuti pakaita noizi ngei zvakaitika izvozvo kuti musi uyu iwewe uchigarapo uchitandara wai musi iwo wakaziva ende musi wacho wokubvuma iwewe ngei that particular day uri kunyakuziva ende handiripo asi ndakatandara kusvika 10 iyo ende wazoziva sei iwewe uchigara uchinotandara but waziva kuti chikwereti chikonzero chacho chii awa ndichazivi kuti waziva sei kuti pane chikwereti kana kuti nyaya yechikwereti uchibvuma inini chikwereti ndachazika seneruzevha it means pane noise yakaitika chikwereti ichocho kuti chizikanwe ruzevha
Vane muziro vandaita kuti vakatuma mwana at first ndizvo matuma mwana mukazoti miregemende muri 2 pada kubvunza kuti anga akakweretisa umwe imimi namai ndiya tese tatipa akakweretisa umwe ndiani taitengesa iwe wanobvunza imimi namai akakweretisa umwe ndiani ipapo manje ndipindureyo munhu wanu ndisu imimi namai akakweretisa umwe ndiani ndoti ndimai because ndo wakazobvunza saka muri kuona changamire kuti kwakatanga kwatuma mwana akaenda kureva kuti zvakandoudzwa mwana havana kufara nazvo kwakuzosumuka ivo namai vari 2 kuratidza kuti ivo vanga watova nemunhu atorekta kuti ndakuenda kunorume hakuna munhu kwekuti unoenda kunobvunza chikwereti wambotuma mwana wozoenda imi namai ma2 wakakweretesa uri 1 munoti hanzi taitandara kusvika kuma10 ino handinotandare kungwa ndanovhunza chikwereti ndakuda chekutera right, it's okay. Turabati but tirikuona kuti pane element yakaita ende aya matukano kuti ndibva tati right ngatibva taripise mombe 2 ipapo kazhinji zvinoitwa nemunhu arikuda kuzvichenura chitema chaakaita ndekuti hauiti hasha dzakadaro kuti ubva wati wozofudza mombe 2 uchita kuti imombe dzendakapumwa dziya idzi dzandakaenga ndikapumwa ndikatonzi ndine chikwereti chemunhu ndo dzandiri kufudza mombe 2 idzi. Hasha idzodzo hadziitiki pasina problem yakaitika pasina katurikwa nekuti kuti uda kuzvichenura kune mukadzi wako kuti handaumboenda afeya nemunhu uyu. Izvo zvinoitwa nemunhu arikuda kuzvichenura chitadzo chaakaita hazvingoitwi nemunhu nje because mutongo wacho pakutukwa uye pakuponyeperwa kuti aiwa wakaita mwana namai nhingi then iwe oda mombe 2 pakutaurwa makuhwa usina kuita unoda kuzvichenura chii? Nekuti tinoda kuti tione chitema dambudziko raakapuwa nemutongo wacho ari kuda pakundonyeperwa pane chinhu chausina kuita. Uyezve mukufamba kwaita nawo vari muvillage mavo imomo mai havatsanangura zvakajeka, havana pavambonzvenga kuti takatukana nangana, asi baba vane pavari kuramba kuti havana kutukana. Izvo vakazviita nyika yese ikazvinzwa ikabuda kundoteerera chiitiko chavari kubvuma chekuti vakatoenda pamba ipapo vakugadziridzawo vachiti takazonotangara kusvika kuma10, asi mukureva chikwereti mazobuda kutandara. Yeyo kutaura mutongi pane nyaya yawangotaura futi iyeyo vachikomo mambotaura kuti mimi nawamupofu akatombosutsana toda kuenda kumadhini emwana iyeyo ari kunzi neweyo musi wacho iwoyo wadadaidwa kwasabhuku ichidaidzirwa neyo akataura rinoiri rikati ngatiendei madna test acho unobvunza zvakanaka ndo patakagumira izvo akataurwa nasabhuku ndo patakagumira. Saka isusu taakuti nyaya yemadna test ingaenderera mpofu ngauye nemukadzi wake todaidza mpofu nemukadzi wake nemwana iye moenda kumadna test. Ndo patakagumira izvo patakadaidzwa nasabhuku takagumisira pamuti wakabvunza kuti wampofu mukadzi wake akaramba kuenda nemwana kumadna test.
Hana kuramba akatoti changa chiri china chati chitatu achiti Friday tichaenda ndopiwa tsamba kupolisi then tobva taenda kuma-DNA mani. Friday yacho akazouya kunobva akurwara akatoiswa muchipatara akatoiswa operation akazotondifonera Monday yacho kuti zvanzi uyai kudaro. Murume wacho kana ari kubvumiridza kuti nyaya iyi ingaende kuma-DNA test chimidzi murume ari kufungira nekuti haangapoti mukadzi wangu pasina fungidziro mukadzi wangu uchienda kuma-DNA test uri kuvanzwa pane nyaya yacho. Ende iwewo mutongo wauri kuda uyu ndewekuzvigurisa munyaya yaunoziva kuti nyaya yakanga iripo. Zvinhu zviri nekuti murume haangamboti ngatiendei kuma-DNA test asina fungidziro yekuti mukadzi wangu akambofamba newe. Zvinhu zvakotaurawo nevanhu vari kutukana murume wabvuma kuti right endai kune mwana wako waunoziva ndo wako unoenderei kuma-DNA test unobvumirei kana kupa dzati allowance. Unge murume uchiziva kuti pane zvakamboitika iwewo kuendesa manyaya yako yaari kuita iyi ichakubata mberi nekuti uri kuenda pamberi kuendesa mai wako kun'anga ichandobata mai wako kuti muroyi nekuti zvirakubata izvi tiri kuda kukutaurira nekuti tiri kuona apa pane smoke without fire. Inini mambo kutaura kwani. Okay, takwenda ma-DNA test yatende nekuti isusu taakuorder ma-DNA test saka taakuti panext dare modaidza mpo totaura kuti tine nyaya iyi asi dare riri kuona kuti pane chakaitika pamwana wako uya tiende kuma-DNA test tamabharani kutsanangura kwanandaita mambo pamwe pamwe pane zvandavasika kutsanangura zvema-DNA handisini ndakazvitaura asi kuti paitaurwa nyaya yechivangu nesu tiri kuona kuti pane something chiri fish chatiri kuti iwewe nekusiparadza kwako nyaya yako iyi hazvisiri nyaya chete irichi avo mai ava izvozvo kuti vakataure vanoziva kuti pamwe zvikabva zvazotinyudza kuti vataure chokwadi kuti right but hapana chiro chinoitika chisina katurikwa nyaya yako iyi uye nemombe dzauri kuda pane nyaya yakadarizvo zvinoratidza kuti pane chauda kuvharidzira isu taakutaura nekuti tiri vatongi. Saka iwewe kana uda kupeswa nyaya iyi uya tiende kuma-DNA test ndopatanyora chiita kuti pesu mabharani wafonera mwana kuti vampo kupomerwa chikomo Atisha. atiende yasati yapera taakuchiita pesu hazviri zvechaji yekuti mombe mbiri iyo kwakungotaura mai wakataura hangu pachaji ati wanyanya kuchaji nyaya inotaurwa ndototaura inini chandanyanya kutachanyanya izvozvizvo ungade kuripirwa chii mari dzangu dzandakashandisa kuya kunogundodzida imimi dare ndimochiona kuti umhamba wakaita iwewe semamiriro aita maonero matongero atiri kuita nyaya ndekuona kuti no avaruta nida akaita pakushatirwa ndaona kurwa kwamamanoita muchitaura kudaro ndo zvakaita kuti ndiburisisa rei nekuti zviro zvanga zvabva kuitika nekudarizvo ungade kuripirwa chii inini matauriro andakaita pamombe mbiri dzanokona ndati izvozvi zvatonga kuti ungade kuripirwa mari wabvuma kuti ndakadaro ndinopa kuvatongi ndowanoziva kuti mhosva yakadai inoripa mari yakati asi yangu pamusoro peyangu yandakashandisa yebhazi kuenda kwachenda mbuya kuripota yemupurisa neyandashandisa kuno iyo ndoida iri asaidi then imimi mochikaurira mhosva yacho kuti
inoita sei? Isu kuti iwewe kuti wakarwadziwa ungade kuripirwa nechii? Inini vanondipa pamusoro pemari yangu yandabvisa. Pamusoro pemari yangu yandakabvisa ngatite pesu dare kuita pesu vanhu avo vaende kumadna test kuitira kuti zvizojeke izvozvese. Haimuzvotozvifarire. Okay. Pane gakawa ndinoita kuti tadaidzai mubofu naiye uyu kuti unoda kuti ujekerwe here. Tokumbira uyu anzani Mugabe anotipa sedare, anotipa mari shoma shoma, hatibhadhari mari dzinobhadharwa umwomwo nekuti anenge achida kuzoipabhurisa pamedia, saka ndokwanozowana mari dzavo. Ainge mari shoma shoma kana tawadaidza. Ingasvike pamari yatodhura 200 haifuri 200. ndandinochitenge pavosi neni handina kwambowana mari. Handisati tasvika ipapo. Yasvika. Handisati tasvika ipapo. Iwo kagondoende kundobhadhara papi. Anenge akwega ndiye namubofu. Ndikuti mubofu wacho kana azvida zvakuti mwana uyu asi sekutaura kweli anozinzwa nekuti Mwana ndiwangu. zvakawanda Iye mbofu ndiye achaburitsa. Ukaona mubofu achitaura kuti ndinokuda, it means anenge aine fungidziro yekuti vanhu ava vakabhodii. Ngatiendeni mudaidzwa nedare. Mabhara nabuda anafika.